Lala mukwezaramba ndiwe limboni makoni tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya tigowane zvatakashanda tose kwemakore 3 semukadzi nemurume. Iwe uchiti takarima foya yaibva wotanga kundiponda wosara uchidya wega zvatashanda. Uya nembo dzako uchitupa nemari dala utaura zvondiklara mukwezaramba achitaura kuna limboni makoni. Klara kuti muchiri mukadzi nemurume here, makarambana here, pakaiswa gubhuro here, then zvamakasenza. Asi pari zvino hatisati tarambana. Nyaya ndeyekuti tikarima tinorima, patinorima tinorima zvakanaka zvinhu zvedu, asi pakundokohwa mumwe wangu anobva andiharasa zvokuti anobva atora iye mari otenga zvaari kuda iye. Kuti pari zvinomba mangu inini handina kana kudeti yendoti yandakatenga nekare kuti ndaishanda ndiri handina kana poto yendoti ndakatenga nemari yendaishanda ndiri kumba pangu. Tikanetsana munhu yawo kuti tikanetsana tinoenda kwatinondogadziriswa semhuri. Tagadziriswa semhuri iye tadzokera kumba anondidzokera kumba achindituka kuti hama dzako ndodzaka kufurira kudzoka kuno. Ina nawo kufurira nawo kuti dzoka kuno. Ndinoshande pangozi panapa ipo. Ndodzokera zvetogadziriswa ndoti pamwe zvichapera ndodzokera. Anotuka achiti hama dzako ndodzokufurira kudzoka panapa. Ina nawo kuti dzoka panapa. Ndikaramba uri panapa wewe tichande pangozi yako uri panapa wewe uchande pangozi nehama dzako dzoka panapa. Saka ipapo izvangu handizi kuti ndoita senga uye wakambokuramisa. Hanzi nemukadzi wako iwe hatisi kurambana. Asi zvatiri kurowa ndoda share yefodya yatakaenda unotengesa. Kana kuti hati yanotengesa. Makatengesa here kana kuti muchatotengesa? Painozi pambaine mabhani 7. Akapera. Ungasati aenda. Asati aenda. Aburitsa mabhero mangani mabhani aya. Vanhu zvakasipa dhuze nepadhuze basi uzoti iye akaiendesa rekanga asati. Saka rugara kwako wega? Takambosibatana zvokuti iye ambogara kwake mbichanaenda umbogara kwangu. Saka hanzi ndo zvaari kuda kuti fodya yemabhani 7 panobuda mabhero mangani, pamwe pakabuda mabhero mangani, pamwe ndongachitobatsire oro dare rinokwanisa kukubatsirai kuti rione kuti makarima mahekte mangani, pahekte panobuda mabhero mangani, ende so tinawo vanhu varimi vari muno vanotibatsira kana ukasabuda zvakanaka. Titaure tinzwe kuti iwe unoti chii, ndozvinotaura nemukadzi wako tigowane fodya takaisa mabhani 7 akabuda. Sorry changamire vanhu. Ini ndine kupokana kwakanyanya pakuti waari kuti ndaiwarwisa ndichienda ndine wanga randinaro ndone wanga mawanga ndine mazino angu aya arinosheka mazino aya. Ndakakwanisa kurova mazino angu gore rapera ndikaenda ndikanotsanangurira tezvara dambudziko randaisangana naro. Tezvara hawana kukwanisa kugadzirisa dambudziko randaisangana naro. Wakwanisa ngonditi ndiripe nekuti mukadzi wako abva mumaoko mako achidzoka mumusha maakaberekwa. Inini handina kupokana nemashoko avo sekuti mutemo wanga wandiudza. Ndakatora zvawanga wapasisa kuti ndiripe sekutaura kwako wanga waita ndikawaripa zvakare. Zvino zvaitika segore rino zvakare. Mai ava ndainge ndikuramba nawo ndisina dambudziko randaivatsvagira ende kupfuma ndaitororawo ndichibvisa pana Tezvara. Zvadaro wakandisiya wandirwisa zvakare. Fodya iyoyo ichiri mumunda zvekuti yakashaya munhu akazopedzesa inini ndikutokwanisa kurwadziwa zvakanyanya. Ende fodya ikurima kwandakaita nayo ndairima ndiri under contract yeMTC. Ndakangopindawo mu1 hectare MTC. Mvura haina kunaya zvakanaka bva ndakwanisa kuti ndiripire chikwereti cheMTC fodya yawo sekuti ndo wakandipromota kuti wandipawo mainputs. Ndenge ndisingatsvagi chakaipa kumurandakadzi wandaigara naye, but masituation andaisangana nawo ndo akandiomera. Dai magona kundibatsirawo changamiro wangu ndigone kubudawo mudambudziko randiri.
dambudziko rako nderechii? Kutorwiswa zvakanyanya nemudzimai iyeye wandikugara naye, uye pandakagumisira kunge ndichiteera kuvabereki wake handina chakaipa chandakakwanisa kunge ndichiita, asi wambuya wakakwanisa kubuditsa mashoko andisingakwanisi kunge andakaita mutete nawo. Ndikakwanisa kunzi natete wangu aripo, pane problem tapaona, chimbomira timbosara nemwana wedu timboona kuti chinyi chiri kunetsa. Zvadaro ini ndakakwanisa kumira, wachiti wachazoifonera kuti ndinzwewo kuti waapapo. Nanhasi ndokumira kwandakaita. Zvakaitika ndofunga musi wa 15 March up to now handina ndakangoona pakutonzi mapepa. Nanhasi ndakatobva kukoti ndakutonzi maintenance, ndakaendeswa kuno kundikanzi chitezvo rauda kupfuma, asi pa3 years ndagara naye gore rega rega ndaitobvisa something kuendesa kwanatezvara. Handizivi kuti mari yacho ndaitomupawo mari pamwe chete imwe mari ndaendesa kwanatezvara. Handizivi kuti mari yatinenge tashanda inenge isina kuwanda sekuti tinenge tichishanda tisingazivi tinobuditsa zvakadini. Zviri kutaurwa izvo hanzi hapana chakabuda. Takanga takakwerera 1 hectare hakuna kuita mvura. Ndekuti kusina kuita mvura? Pipeline. Mvura yakazovandisawo tanga tichikutarisira kuti pamwe tingabatsirika nezvirimwa zvataishanda. Ende wakatosiya fodya iyo ichitori green mumunda, uye ndito nemama wanga andanga ndiinawo. Ndakatokonewa kupedzisa fodya iyo kuti ndiharvest. Imwe yacho yandanga ndakwanisa kuharvesta ndiyo ndakaendesa kuchikweto kuti ndiripire mhaka dzange ndapara kuMTC. Iwo wadare? Kamango. Zvikuona kuti pane dambudziko, asi semudzimai zvaatiyedza kuti tisheyane zvatakashanda tose. Pakanga pasvika vamwe vanodaro kuti vakanga vakundokohwa vakuita mari, vakuita basa rekurwa chete. Vana vemazuva ano vangoita basa rekurwa, vakanga vadhakwa zvozobuda sewaya, utano kuchawa kurwa basi, saka mwana haazozvikurira. Asi pakusheyana vanofanira kubudisa pachena kuti zviripo ngezvipi, kana kuti iye dakaitaura kuti zvoraiti izvi ndakaendesa kuMTC, asi chakasara chii chikutaurwa namai avo kuti ndinoda iwo zvangu, iwo mbomira wakadaro kusvikira zvinhu zvarongeka. Inini semukadzi wandanga ndiri kuti ndiri kurarama naye, handaikwanisa kuti ndirarame. Nguva yese yandararama naye handina pandaimushayisa kana chikafu kana chii kana iyo mari yacho. Inyaya yekuti zvinhu zvandazosangana nazvo pamakore akati wandisei, ndichitraya kuti ndibatsirirwe nanatezvara pakusangana kwandaita, asi vaisakwanisa kundibatsira, asi vaikwanisa kungondiripisa. Pamusoro changamire, ini maonero angu ndekuti varume, hakuna murume anonyatsobuda pachena pane vamwe varume kuti ndinorohwa nemukadzi. Ende murume akauya wakaripota kuti wedu waendaona pfumvu nemukadzi ari kundirohwa, varume tinoseka. Kana kumapurisa chaiko chaiko ukaenda uchinoti wakomana ndarohwa kumba uko nemukadzi, mapurisa anokuseka. Asi uyu mukomana ari papfumvu semaonero ako. Uyu ari papfumvu yekutorohwa chaiko. Mai avo vakuda kushandisa simba ravo rekurohwa murume kwavari kuita kuti vachipinde nekumunda vacho kuti abva vanyatsomurohwa vamwe auti klase kwese. Ndomaonero angu. Zvawakarohwa murume akaita mbonje dziri kuonekwa, ndokunga dziri kuonekwa. Zvemakarohwa murume akaita mbonje paanga achirwara, zvemuroda kugovana zvacho ndobve zvakaparara. Saka ndoda sekunge zvinezvi zvokuti mugovana hapatorina chekuti mugovana. Gozi makaparadza nekurohwana muchirwisana zvekuti muite zvokuti muwane mari. Maonero angu changamire. Niwa tine 1 pamwe. Tori nepamwe. Saka wati hatina kurambana, hamuna kurambana. Inini nyaya yangu ndekuti mumwe wangu tiri pano vamwe kudai sose mudare muno, andomataurire ake anoita. Ini ndochidzoromwa zvokuti ndinoti hazvishuwa murume wangu pamwe achazvigadzirisa. Ndodzokera kumba, ndomashoko ake anongonditaurira. Uchabva panapa wabhokisiwe, uchandipa ngozi. So zvirimwa zvaari kutaura mabhani 7 handiri kutaura, ndakanga ndatomashanda. Kune patakamboshanda gore rekutanga takatenga motikari iriko. Patashanda kechitumbu vaagadzirisa iriko yacho motikari. Patashanda kechi3 kune imwe vatenga imwe motikari, ina handina chandakatenga pamakore iwaya. Patashanda kechi3 vatenga imwe motikari. Motikari ibva yagara. Ndizvo zvitashanda 4 yatakashanda izvozvizvi.
ndakasiya ndatoishanda for iyoyo yari kuti akabhadhira kuchikwereti. Handizivi kuti contract yacho aitengawo zvakadini, asi bhani ma7 mabhani andiri kutaura ndakatosiya ndaashanda. Izvo zviri kutaura vari kutaura kuti ende gore rega rega unenge uchitotenga motikari zvichitaura kuti une pundutso yauri kuwana chii pabasa rauri kuita. Sorry changamira wangu, inzira dzakawanda dzinoita kuti munhu ararame. Inini kutora kwandakaita mudzimai dzipi dzacho titaurire rinoda kudziziya dzimwe nzira dzavanoita kuti urarame. Inini ndogona kuendawo kumaricho ndonoitawo basa randinoita, uye pawakasvika amai awa ndenge ndinewo zvinhu zvandanga ndinazvo zvaitotowo zvangu ndaigonawo kuburitsa. Havana kutaura zvako, vari kutaura zvawakaita gore rawasvika. Ndaitoburitsawo zvandaiti zvangu ndichikwanisawo kuwana zvandinoti ndibatsirike, uye motikari dzavari kutaura baba vangu vari kuharare pane pakafa imwe motikari ndo wakatotibatsiridza ukati chionawo chekuti mwana wangu urarame. Iwo hawana kukwanisa ende kana bhuku remotikari dzese dzivo dzandina kana bhuku randinaro ndibaba vangu vandigona kundipawo kuti ndikwanise kuwanawo chekurarama sinzi zvinhu zvinenge zvandiomera. Saka baba ndo vari kuita kuti uite mizikanzwa yekudzinga mukati. Kwete changamiro wangu, mudzimai wangu ndaitomuda zvekuti kutera kwani ndine maaudio andakagara pamwe chete natezvara andinawo mufoni mangu izvezvizvi. Wakandioneka ukati chimira rimwe wandiona kuti handinawo chinge ndakanganisira mumwe asi ini ronda range ndinaro renga ndakabuda ropa rinokwanisa kuita kapu yetii ndisina kana chandatadzira, asi ndinewo simba rekuti ndaigona kumukwanganisira, asi ndakatoona kuti handingakwanisi kurwisa munhu wandiri kugara naye. Vana tezvara vari kupi? Varimo munhu. Ugaro hwavo vari kugara sei vanawo? Changamire mambo anava haana rugare rwakanaka ba. Ndotsaka makaona dai ndakauya ndichituma ndapfuma yangu kumukwasha nekuona kuti magariro avo haasi safe. Ari kubhadhara here pfuma iyi? Asataunza. Asataunza. Apa fodya yao wakatotengesa fodya usati waendesa? Fodya ndakaendesa kuMTC ndone nzira dzandoda kuti ndiite kuti ndikwanise kutsvagawo mari iyo. Right, mabhandi 7 mahekta mangani amakaita? Tanga tiri hekta nehafu. Ndakapinda takarima asi kuti kuchikwere tanga tiri hekta asi takarima hekta inoburitsa mari. Takaita last time ikanzi hekta minimum 2,500 handiti sandire yanzi 2,500 and 3,500 achazi yakanzi 2,500 handiti then tobvisa mari yemakosti imari ndeve ndine 1,800 chikwereti chimwe ndinacho. Takati kurima hekta takaona mari ipaika Ndinoda kudzoka pa 1,800 for 1 hectare. aiwa tiri kuti tati isusu hekta tati inoburitsa 2,500 handiti tikati isusu kuirimisa inoburitsa mari kuti uirime takaona 1,000 handiti tikaona kuti murume anosara ne 1,500 handiti saka unondomupa 750. Ini ndokumbira kuchangamira ipapo ndinokatera asi ndine mapapers ese echikwereti chandakapiwa nacho ndinogona kuti ndiuye nawo monyatsomaonawo zveshuwa mari yandenge ndinayo kuchikwereti change ndinacho it's 1,800. Saka unouya nemapepa iyayo wouya nemapepa ekutengesa toona kuti pakabuda mari next week mapepa iyayo toda kuona kuti anokwana here hekta handiti noti uzondoti kana wakaendesa kairi kana katatu wobunza pepa rekamwe handiti handiti ndo mari yefodya yaroda kuti uripirwa handiti maakurambana here wati hatisi kurambana saka kana musi kurambana tati iwewo nhamo yako ndekuti hauna kupuhwa mari yegoho regore rimweni ndo yatati tiite iyoyo hanesi dai mamarambana waiti aiwa toda kuti tishiyane zviro zvatakasenza dare raisiyana manje handisati zvero dare ataura kuti inini hatisati tarambana
saka havasati varambana ende hatikwanisi kuti tishanise zviproperty yavo vanhu vasati varambana. Asi yaunza yekuti dare ndibatsirewo ndiwano zvipande zvatinorima gore rega rega. Saka unodzoka musi wa 19 handiti wouya nemapepa ako dare ende unouya nemari yekuripira mukadzi wako dare iroro handiti ndizvova lingos unoti makondo rinyatere. Saka ngatisangane musi wa 19 achiuya nemapepa efodya echikwereti, mapepa efodya yaakatengesa kuti tione kuti zvinowirirana here. Aakatengesa imari yakabva pa1.5 hectare here kana kuti chii, zvese tinozviona dare. Change yacho. Simukai postpone to 19.